Hello guys, maswera simu. Stembile. Fanga muza zvikunaka. Kwani kupinda kabva kuchechi. Ndakarwa nenzara ndawana ndakamirigwa nemunhu. Mukadzi ndakamutsi ndizononifonera after 3 kana ndabva kuchechi. Saka ndakuti ndichipinda pachitofona. Zvikanzi live yangu ndashaya ndodini. Ndashaya ndodini. Abakuri kupisa sei. Nyara ari right isika yanzi mukujeko basi nzara ndibva kuchechi. Ari ndikaenda kuchechi makusana ndigoni kudya. Aiwa risi beka. Iyo beka chalo demba pa Zimbabwe beka. Vanessa Shuro ikati ngokuningirira. Ndikupindure Vanessa Shuro. Vanessa Shuro muningina wangu. Ndogona ngodla kana ipo pana nondirambidza noti nditongodla so nditongodla kana iwe uchida kuti tidle unongoya tidla tose anditi kana ndabva kwandabva munhu akandimiririra achiwa kutsva achiti ndikutadza kana kudii pindai pa live kuti ndimbomuti ndikudla hazviiti itinongoba live but zvokudla izvo zvaradza issue zvongoonekwa pano senge pana patikudzita ma eating challenge ka uchatongoona tidla every day saka ungatoti issue here haisi issue sha handowana haisi issue atitombotangita chotodlira pano handitika todlira ipo pano apa handiti wazvona ari right matavi ari bo todlira ipo pano apa kuti pa company here panonzwa yeye ku company ukazodai hapasi pa company todlira ipo pano apa nokuti munhu anenge achida totaura nyaya yake inenge ichitopisa totokona kuti ndipise nyaya line ngekiriya kwenda pina zvikomba seko naiwe Vanessa zvamsa sei Vanessa una comment yako yakurambira hapa Vanessa usadaroso ngoisiya wiripo nondodi right maskara seki wasikana muri sei guys ndine mumwe mwana panapa paanga kaita kundimirira kungopinda pagedhe apa nekutofona kudai saka kuti ndichatirega ndimbodai ndinoti hazviiti hanomaona hazvitobudi rega ndichingodi mapinderi pana ngati ndichangopinda asina tombodya zvikanzi modlira pa live ushu honai kutangura bvira kufona nguva honai achifana anga chitofana ne direct saka rega ndibve nangomuedha pana pa ndichitodla guys zvokudla izvo zvinakana basa izvo titongo nyaya yake rizopa isikuda speak because andatomboinzwa inini nyaya yacho andatomboinzwa ndisitoizivawo tutoinzwa tese hatisana ndina kuinzwa kuseri because andifundira usiku hwese mwana Hello, SIS MELLY. muningina uri sei tapa live nezuro usiku aiti ndikutadza kana kudii ndikukonewa kana kuita sei tai live ndikati aiwa ndavata hadi ndizvo ya ndizvo zvemene ndakatadza kuwata usiku hwese ndakadzirwa ndakagara waedzegwa ugere chii changa chiitika kuti uedzegwa ugere nyaya yacho yakandibate zvine simba inyaya chokutanga ndoti pazuva yemadiaries inini ndiri mudzimai ane makore 34 ndakaroorana nababa ewana baba anono mugore ra2012 tingagare kuRustenburg ukoko kuChanel Primary School kwemwedzi 6 then muna December tichobva taende kumba kuZimbabwe tingagara mumasvingo techiroja tichiite zvemabhera murume tichiita zvemabhera ukoko ndanga ndane nhumbu mabhera here kana kuti mabhero kutengese mabhera muchitima muya mumasvingo mabhero yes hembe dzemabhero ma-old cloth alright saka 2013 muna March ndakabva ndapone mwana wangu musikana dangwe anova ndiye nono then tadaro mari yemabheri taiunganidze kuti baba aende kucollege baba akabvawo nenzvimbo kuBanda Teachers College muna September 2013 baba ari kufunda nemari yemabhera ini ndichiende kumusika ndaibereke mwana kubve kuri Jeko C kuende kumusika netsoka every day then baba apedza college apedza ari paTP takabva tabroka zvekutengese bhera zviya ndobva taende paruzevha tingati totenge stendi paruzevha takabva tatenge stendi yedu munyanyadzi
near boarding school inonzi St Patrick Mission ndokune stand yedu ukoko kuNyanyazi mo. Then stand ipapo takangovake 2 rooms hatina kuplaster takangovake 2 rooms nokuise madhoo nokutogara because tanga tabroka mutaundi taya tisina mari. Then tagara ipapo tamarova tese. Inini ndini ndaenda kumayeka korikicha nemwana kumusana ndichitengesa pamusika road rese aindi nenharaunda yese ndoziva nokutengesa ndichishandire chikafu mumba. Then boom tamuna 2016 mimba yanga yabata 2017 ndakazobereka muna 2016 muna September mwezi wechiti 17 ndo mandakabare second born anova Tando. Then pa second born iyoyo mwana aine 2 months mwana aine 2 months ndichinayo mumba. Step vamwene takagarisana takandogurana newaya mastendi edu tiri next na next. Step vamwene avo vakatanga kuti ndiri kurukurota mainono kuhope kwangu ndikati kundorota hau angati ndiri kutokurota panapa ndichatore vhure pastendi pako nedota repo unobikira pachoto. Step zvinhu izvo zvakatori mumaziso mangu ndikati dani hawo pane something hawo angati ndinoda kufumura kuti ndisazokurota nekuti ndinokurota zvimwe unenge achishandiswa neamweni anhu ndo matorero akaitepo zviri mumaziso mangu izvozvo. Then mwana paakatotore vhu iroro akaenda nayo kunyanga ane nyanga yawo iri mudunhu iroro echingoshandise vhu iroro echidzoka mwana wakabva atange kuchema iyo 2 months iyoyo. Mwana wakarambe mukaka mwana wakarambe chikafu iyoyo 2 months iyoyo tingati sezvo sababa namai rega timbodini timboende pamaprofita tionoti chii chachemedze mwana. Taenda tiri 2 sababa namai hatizotaure family. Taenda ipapo munhu madzimai angati inhuwa but mwana wenyu chakatsonga kuti ndimukweshe ndongombomupai mafuta ekuti mwomumwisa then kuti mwana apa 3 months ndokuti ndione kuise ruoko mukanwa make. Tikati zvakanaka. Then tadzoka pamba tadzoka mupamba mwana wakabva aite bed to west kuchema. Mwana waichinje kala zvandaiona mumaziso mangu. Mwana waiti angaite yellow angaite green ndodzimana ndochadaidza next door ndochadaidza nawo step mother iwawo ndikati uya muono zviri kuite mwana wangu. Step mother akati ndichauya. Then next door ndiye akakasa kurumba kati mwana wakutochinja uyu endeni mwana kuchipatara. Ndakutorongedze munepo kuti ndiende kuchipatara. Step mother ati pagedhi akati mwana asikuenda kuchipatara. Ndikati waya muri mwana asikuenda kuchipatara sei because mwana wachinje kala zvimwe zvacho zvoda kuchipatara because kumapamadzimai tatobveko angati nowaya mwana uyu handikwanisi kuti ndiibate because mwana uchiri mudiki saka pamunoti ndiende ekupi zvingazi itosiyai mwana amwana yakabva atore mwana kumusana pangu atore mwana angati teerai uno tiende kwetinoenda kwetinoziya ndio unozvikona izvi zvevana vadiki. Izvo nyambisirwa handina kuziva kuti petiri kuenda inyanga step vamwene handina kunge ndambozvifunga kuti inyanga yavo vanga vataurirana here kana kuti handina kuzviziva. Ndakabva ndaenda nemwana iye ari pa2 months techisvike padhoo n'anga iya ingati kwese kwamwaitoenda paya kutopedza nguva mwana waizotofira mumaoko mwako ndini ndinozvikona chete panapo. Nyanga iya yakabva yapinda nesumba tanga tiri step vamwene murume wangu neni nekamwana kadiki muhombe wanga asare pamba mumarai. Tasvike panyanga iyayo nyanga yakabva yatipinda mumba. Ndakapinda mumba tese tiri 3. Tapinda mumba ndakabva ndaradzikwe pasi kudaro n'anga yakabva yatore marasha mazimbe ane moto. Mazimbe ane moto. Moto chaiwa ndaitonoti uyu moto. Nyanga yatore mazimbe yakabva yatore ndonga iyi yakadzodze inozi red oil. Ndonga
ndonga ndochi ndonga chi ndonga munoti chi kachimbo ore kachimbo right chimbo dziya dzinonga dzine nganga dziya ndoka vakazora mafuta red oil vakaisa padumu pako nechimbo iyi akaradzike padumu pangu then pamarasha paya ndo pandakazozi muradzikidzei musana wake uite direct pamarasha ane moto saka pakudaro ipopo ndakaridze mhere pandakaridze mhere ng'anga ingati kune murume mubate maoko mubate muromo kuti vanhu vakunext door vasanzwe then step vamwene awa ndo vakandigarire makumbo zvinhu zvakaitika life izvi life ndechiona ng'anga iyani ndakatsva musana wese pokuti muzoite vhidhiyo kana mapedza ndimuratidze mavanga ese musana wangu wakazare mavanga ega ega unogona kuswicha kuvhidhiyo izvozvo apa pavanhu vaone ko vanozoona musana chete unongovhura kumusana chete kumusana chete ngoti furatira uvhure kumusana chete bosisa hatitodiwo kuona zvimwe ndaswicha gamuchira chona yowe une maduku ekutsvayo guys tikumaona maziduku maziduku ekutsvayo naiwe taurako chiande mberi chidzokako kunyaya tiwe yowe hautodi kuramba uchitariswa musana wako chidzoka kunyaya bvisa vhidhiyo pane chevhidhiyo apo baya futi papo Alright, asi alright, na usikundiona chitaura ko right, chingotaura nyaya yacho. Chitaura. Kana utadza Ndapi kudande. Doba nyanga yati. Ndiri kude mare. Ya, pakundipisa kudaro ndakazidure ndo chinhu wani chandakataurwa nenyanga. Wakanzi chi? Ndakadura uro. Ndokuti tikubvise pamarasha apo. Mira network iri kuita wakanzi dura uroi tikubvise pamarasha. Ya, kubva pamarasha kozi inini nganga ndabate marasha andina kuta. Iwonga waingotsa ndokubvunira kuisipo. Alright, mira ndidai so yakuita chibreak network mira ndidrop ndokufonera futi because ndofunga ya video ya wifi ndikandi drop ndokufonera futi. Andi yowe name guys muri kuzvinzwa. Amtatsinga sazvinzwa ndi mazvinzwa anzi takanzi dura. Animona kuti upore inini ndabata marasha sei andakutsva iwo waiswa musana watsva sei. Yowe naye Mwari marriage yes zvakunzwika manje. Ya, ndakaziduroro iwona kubve pamarasha because kuchema ndakasvika panguva yekusanzwe simba rokuchema because murume wangu akandibate maoko angu esari true akandivhare muromo negumbo rake. Hey, murume wako. Kuchema ndanga ndisisina. Ndikati ndaikumbira wangu kuti ndidaidze mai wangu. Ndikazi no hatisi kutode ene hama yako inouya pano. Ndikati no pana sisi yangu atori musame area nebrother yangu iri pachikora apa ndaikumbira wangu kuti ndidaidze uyi. Ndikazi no hatisi kude hama yako pano. Ndachema paya. Ndazonzi chibvapo marasha inga atodzima because pamadukuswa paka paibude mvura. Mvura iyi ndiyo yadukodzime marasha. Ndanga ndakawarirwa iwawo. Then yadaro n'anga yazoti titore mwana uyamwise. Ndakatore mwana wakayamwa. Zvadaro zvonganga ingati mazuona zvokuti ndashande chinyi mwana wenyu tiri kude mare 250 usa. Pa 250 usa step wamwe nawa vakatanga kukanduka kati atina dani iwo ndo angatokumbire kuhama dzawo nekuti zvinhu zvo iwo ndo arapwa usi mwana wedu arapwa step mother iwawa step wamwene
Ndikati no handina kwana kwendokumbire mari because ndataura kuti ngandidaidze hama yangu first mungarambo. Zvingazi saka murume naamweni ndio anoenda iwe unosara pano pang'anga. Ndakasiwa pang'anga pe 2 days ndiripo. Ndobva ndazofonera asisi vangu. Ngati ndiri uno ini ndiri pakati. Ndasiiwa mari inofanira kubviswa first ndokuti ubve pano toona kukusunungura. Saka mari mumba kwanga kusitorina mari zveshuwa because chikafu chaicho chokurya taitochishaya. Sisi yangu andobva abate mai yangu nyakubereka. Mai yangu akatengese mombe SIS MELLY. Angatengese mombe yakaita 300 yusa. Angauya nemare angape n'anga ngazi ngachisunungure mwana wengu achienda ake kumba. Ndichienda kumba SIS MELLY ndichisvika kumba ndakasvika murume arongedze monaki yake nehembe dzake dzese nezvimwe zvemagetsi zvataishandisawo tiri mutaundi mumasvingo zvakaita zvestovhu taitine 2 plate stove, TV, DVD nekachigasi stove. Murume izvozvo ndo zvaakatora zvese zvemagetsi wakatora nehembe dzake dzese ndobva atora ndobva aenda. Ndakusvika ndakuchibvunza step vamwene vaya ndikati ko baba anono aripi? Ngazi musatibvunze zvekuti baba anono aripi handiti ndiwo mukadzi wacho here. Ndikati ndima akauya nawo kumba kuno here atore hembe dzawo dzese mubaba. Ngati ndizvo zvacho zviripo. Step vamwene aya ndikati okay, all is be fine. Ndichobva ndadaidze sisi angu ndati sisi angu uye muonewo kumusana kwangu because handisi kukwanisa kubereke mwana. Sisi angu ndakaratidze musana nababa mukuru wangu. Murume wasisi angu ndakavhure hembe ndikati tarisai musana wangu. Ndichazomupe namba dzacho muzoafonera mukonfirm kuzwa kuti ichokwadi here kana kuti kunyepa. Ndadaro sisi banku ranga ngati it's a report, police report gadzirai mutopinda mumota muende kumapurisa izvozvo moripote nyaya yenyu. Angasvike panguva yekukuwadze munhu kodai wafa. Ndiro pakutogadzira paya step amweni aya akazvizwa because tiri next nenext. Saka akazwa banku rangu ichitaura nevoice iri pamusoro because inga anyangadzwa. Step amweni aya akafonere n'anga ndobva yauya ingati no nhasi tiri muna December 20 gore rinene auripedzi. It was 2016. Mwana ndabereka muna 2016 muna September 17 December ndo ndiri kuziva musi wa20 gore rine auripedzi. Imboende kun'anga ikoko. Ndikabva ndazoti nasisi yako handichaendi because onai pasare 2 weeks ko ndingafa. Sisi angu ngati no hapana chinombozi kufa ingo yaMwari. Ndikati no inini handitoendi and ndakaramba kuenda kupolisi. Ndochogara 2016 iya murume wakaendaka 2016 iya murume ngaatorowe pasi muna December umwomo. 2017 ndiri pamba. Saka pamba panga pasina toilet nebathroom. Step amweni akatanga kuti handisi kudetsoka yanyu kubathroom kwangu. Ndikati okay is fine. Ndichobva ndakumbira toilet yepasaidi. Ndochotanga kurikicha mumaeka. Ndochocherese gomba retoilet. Ndochoakise toilet. Ndochogadhirise bathroom. Wanga ngori ma 1 hall. Then ndochoplastise imba iya nokuise mafloor kuti mugariki. Murume zvese izvozvo inga atorowe pasi. Then ndagara 2 years gone. Murora angati matete mosvike kuri muchitambure kudai. Chero techinyamupa saka tomupa everyday here. Hambai John motsvage basa. Ndakasumuka musi muna 2019 uye muna February kuuya kuno kuJohn Cape Town. Poshuwa ndakasvika ndichione basa. Ndochoshanda. Ndichobva ndatumira sisi angu ndikati sezvo payadhi pangu hapana kufenzwa. Mare imwe ndifenzerawo. Ndakafenza nebarbed wire. Ndobva pafenzwa. Ndobva tasiye pakadaro. Saka murume wakazozwa kuti chini ndiri kuno kuCape Town. Wakatoziona kuti madhoa avharwa ngati maino atende Cape Town. Ndobva murume wakaende kuZimbabwe. Wakabva uno kuende kuZimbabwe. Asvika wakasvika kogwejeni repadhoa.
ndobva atore hembe dzangu dzimwe dzakapishwa because pane wiwi rakaonekwa nemunharaunda even sabhuku unoziva nyaya yewiwi iroro. Zvimwe zvakapiswa, zvimwe zvacho zvakaenda kundosvika kodhambiwa pamama angu, kungosvika kotura iye ndobva adzoka nemotikari. Mama angu haana kutomboona nemunhu wauya nezvidzivo kuti ndiani. Akangoona zvidzivo zvaaparuwanze. Mama angu ochotora mumba ochotora ochozviise mumba. It's 2019 ka 2020 2021 2022 now. Murume ukoko kuRustenburg wanga ane umwe mukava wakaroora une small house. Saka inini handina kumbozvitsvaga hangu because inini ndanga ndatotaura kuti upenyu hwangu ndichararamire vana vangu. Sezvofamba ndanditine pekuti vana vachagara vakasununguka. Saka last week iyo murume waendese mukadzi pamba pangu. Pamba pandakametena murume atiza. Ndo pamba pari kuiswe kobhura ngesmall house. Ndo zvinhu zviri kundirwadza. Ndizvo zvinhu zviri kundipe shungu. Kuti unokorobve imba yaasina kuvaka. Ndikuzwa kuti dhudhula yayo wakuchiti chitungamidze mukadzi uko kuti iwona anazotera. Ini ndini ndakapashanda imba pamba ipapo. 3/4 mari yepamba ipapo ndini. Ura ndaicherere mabhirinda ndaise zvigubhu 4 ma20 liters 4 mubhara nemwana kumusana kuchere mvura kudzadze drum kumugondi. Chota ndaitochere murukowa zvese pixen ndaichere murukowa. Nhasi uno imba ikorobwa nomwe mukadzi. Ndo zvinhu zviri kundirwadza. Zvorwadza. Saka ndokumbirawo maadvice kunewo wakambosangana nesituation endinayo kuti unoifambisa sei. Ndongogara here ini ndinda homeless nevana paimba yandakavaka. Murume down the line haasapoti vana, haapi mwana chikafu, haabhadhari maschool fees, haanei nekumbobvunza kuti ko mwana uri sei, mwana uri kupona sei, haanei nazvo. 5 years down the line now. Asi nditicha munhu une diploma rendakatofirawo kutengesa hembe dzemabhera kuti murume aende kuchikoro. Nhasi uno ndio benefit yandakuona muupenyu hwangu. Right. Guys, munoona vanhu vechirume vari mucomment section. Do you see kuti mumwe minyama yenyu inobva kupi? Munoona papa munozoshanda pasina chinoitika. Muine vakadzi vamenyu vamunenge muinawo pasina chinobuda. This lady anotoonekwa achitaura nekuti she's a hard worker. Anotoonekwa. From the moment she started talking, I believed everything that she said. She's a hard worker mwana ushu. Achichera mvura achidini achiita zvese izvozvo achiita zvaita kuti vaite life irina nemurume wake kushingirira kuti murume aende kuchikoro kuti azomutsvinyira zvaari kuita izvi. Vamweni vari kupinda muningina. Vamweni varimo munyanyadzi. Namba dzavo ndinadzo asi hawo pa WhatsApp asi namba dzavo ndinadzo. Muchida ndinomupa because kana mabate murume ataure side rake zvinhu zvandinoda zviri pamwoyo pangu. Mukadzi ngaabve pastand pangu 1 2 ngaatondiripa ndiri mupenyu because every time ndinotarise mawanga ari kumusana misodzi yangu inenge ichierera day. Mukadzi uyu muzimba. Ngaatondiripa. Yes. Hey. Ini ngaatondiripa zvinhu izvozvo. Nemi madhari ndinoda kufonera murume wacho. Ndoda kufonera murume wacho asi vamwene ndiri kunyatso kuda kuvapawo mashoko angu matatu mana. Vamwene ava munozvionawo sei? Munhu wemukadzi ari kudai umwe mukadzi. Mai vari kudai umwe mwana. Vanhu 2 ivavo ndio vandanga ndinaa kubvira mukutsva zvaiya mumaziso mavo echinditsimbira achiti ungabude dho mwana unofa. Ndichishingira zvingazi marasha afani kukupisa tiri kupise bhuri. Ndichishingira ndichitoti handiraramise hangu mwana wangu akuchinje kare because mwana wanga waawe yellow ndichitomutarisa. Right. Saka namba dzacho ndinokupai. Right. Ndingambotanga nekubata murume wako first. Handizivi kuti murume wako chatukwa yakachaita sei handizivi asi zvandafara nzvokuti uri muno muRustenburg. Kana wandituka ndochimuindira direct. Ochinondirova. Ndochimufambira mangwana direct. Live and direct ndochinomusvitira paanenge ari kuti ndauya wakandituka zuro chindirova nhasi ndauya pano.
uchinyatsondirova nokuti nyaya yandigwadza guys, yandirwadza. Kelly uyo anenge achifona wacho nazvo nari palive obva afona andizoti andada udini. Kelly, I want a charger. Yapano, come here. Kuda charge. Ndikuramba ndichingo yaramba chingofona. Asi ndiwo mwene wacho ukuthi namba yekuZimbabwe. Yesho. Ramba wakadaro tinzoti ndiani? Hello. Ndiani? Ivi ndimuri kufona kakawanda wana muda tsara nani? Uri muridzi wefoni. Muridzi wefoni ndiani kutaura? Ndimani? Ndiswa Makumbe. Makumbe, okay. Muri sei? Ndipo makadii? Tiripo. Okay, namba dzenyu na Butler. Mapa namba dzangu nani? Na Butler. Na Butler? Kwai kudi na Butler? Anga munobatsira. Nyandei? Nyandei? Iwe hausi Butler wakutaura iwe, ndiwe Butler kaiwe? No, andiri. Ndiwe? Mandiziya sei? Ndakubata kuti ndiwe Butler uri kufona. Munozenda ndona kuti munovhoisi yangu tiri kurizire. Asi zvaButler komana. Saka ndingakukangamwa here Butler mwanangu? Ndiwe, ndakuwa kuti ndiwe. Muri sei? Ndiri right Butler uri sei? Ndiri right. Kuri sei ikoko kuRustenburg? Kuno kuri right Butler, kuri sei kuHarare? Right. Okay. Unogona here kuti ugozondifonera after 30 minutes kana kuti ndokubhaza pa WhatsApp wodaira phone tozotaura ndambo ndine munhu andoda kutaura naye ndiri pa live. Muri pa live? Alright. Ndokubhaza kana ndapedza. Alright. Mwana wangu Butler, mamuziva ka Butler guys, mamuziva ka Butler watakadzidzisa pano zvekuti murukadzi anobatwa sei, chii kuti ita so asingazvizivi uya ndi Butler uyu. Anga aro ashiwa ndaitomtsvakawo naye ndaitomfunga mufunge ndaisvega itimbofonera mudhara uyu. Saka inzwai timu Rustenburg ka zvikuitika pana pane zvekudai so toda kutira kubata baba. And if we handisi kuzati ndezvipi zviri nani apa guys, tobata baba yekatongo vaendera timu Rustenburg murimo here, because sometimes zviri nani kuti tingosvika panzvimbo ka tochiita live yacho tiri panzvimbo, because ari kuona kuti vhairi rakababa animona maybe right now nokuti vakaisa vane poster ndaona baba ravari kumaketa nyaya online tutoring yevana vechikoro. Pamwe ndogona kuzviita kunge munhu ari kuda kunopinda kunodzisa kunisa mwana kuma private lesson tovasvikira ndopuwa location. Muri kuzviona sei guys? Muri kuzviona sei? Ndongoti bvunyai here pano kana kuti ndoita appointment navo mangwana tonovabata direct live one on one direct. Toita sei? Team Rustenburg muripo here up. Team Rustenburg, if I can get 5 ladies, kana 4, kana 3 tunopedza ma sports. 3 ladies chat tunopedza ma sports. Muripo here up. 3 ladies. 3 ladies chete vari muRustenburg apa ndakwenda neni tinopedza ma sports mangwana. Muripo here. Toita sei apa tomufonera here first kuti chibook appointment yekuti tiri kuda kuti mwana auye kuma extra lessons kuti timuwane pekumuwana mangwana. Toitaura takamira naye direct kana kuti tomubata pano pafoni.
aiwa kana ndikafona nchati vari kuadvertisa zvokuti vanoenda maextra lessons ndovafundira kanchibhuka kuti ndoda kunza mwana wangu vanowanikwa papi ndonosvikapo ka ndonosvika ipapo ka handonengwani pakomo ndochisvika kuti ndauya ndine nyaya yangu yandafambira pano nyaya yamainono sososososo toshinda namafoni edu zvakakwana mainono uri kufunga sei iwe what do you think kuti timindire direct kuti tenge tamufonera kana mamufonera oh right saka right hanzi nemuridzi tangai mafona right regai titange tamufonera tione right You have reached the voicemail light service. Phone inenge yakadzima wani. Ya unenge wadzima because makuseni yamboita ndisati ndabloka koyedza kuma4 ndakanda ichithreatena ndikati ini ndakutoisa nyaya yangu pa-social media ndio ingatondibatsira. Wamungwadza saka wamungwadza manje foni yakadzimwa wamungwadza foni yadzimwa mira ndimbotsvaga kuti but anodzima foni yake kusvikepi iro riripo pari pabasa rake apa pane one number ndo namba yake chete iripo iyoyo akadzima foni munhu wako phone off mamungwadza dai kumafoma saka mnavo vatashu kumafoma akamchitukana naye kuma4 koko ya takata kungothreatenana manje mairasa manje mairasa because right now tingati tichazowana sei paanogara papa flyer popo pato ne address yacho iwe zvese zviripo flyer ndirarini ndira 2020 kai pamakatama ndio iraro kutoshandisa izozvi haana kutama kana kuti ndomupe namba dzebrother yacho imwe iri ukoko futi zvino ukatipa namba dzebrother iri kuno kuchamuudza kuti kutsvagwa asaka ipapa zvichaite pane namba kana iripo pane namba kungasava pakugume pino tichisa pamba pacho pane namba iripo kana chinzi anzi anonzani anonzi inista rake full name rake anonzani anonzi boriwe makuze pafacebook iti bn makuza anonzi bn chete makuza yes bn makuza yes are you sure hasi pano pa live hello hasi pano pa live ndichazii dzimwe dzenguva unokwanisa kuuya neghost totadza umuziya iye aripo bn because vakawanda vatoshamsika varipo pano kutoti ko muripo koi ndiripo handimaona ya kanzi kolo amweni aiwa murume ndiyo kutanga tisi todii guys nyaya ichapisa ini ndotoindako ini kubhoitiko kwacho sho tikaenda tinomuwana here nasande kudai nachitofuka kuti mangwana mandika zuva rebasa panenge akamirira vafundi vadzidzi vake tosvika regai tindeko mangwana nhasi togona kumushaya mangwana anenge asina choice kozi vana vechikoro vanenge achidzidzisa vaya after totosvika varipo haangatizi vadzidzisi vake handi muri kunzwa saka imimi mangwana mogara muripo ndokuudzai kana ndakusimuka ndichinangako tichasvikako kuma2 nokuti vana vechikoro vanobuda zvikoro kuma1 ka vari vamwe chevari kunyora nditi saka kuma2-3 ndopatanga maextra classes ndopatosvikawo ipapo tikaenda makusena timu 1 togobhuka leseni seiko guys namba yake haisi kupinda kutongoenda ikoko anoita zvemaextra anodzidzisa vana maextra lessons
saka kuma 2 tamunoenda vana vema-extra lessons paya ndopatonosvikawo ipapo. Mangwana nhasi togona mushaya, nhasi sandi togona kumushaya, tomubata mangwana vana chienda kuma-extra lessons. Hapana tangaindepi vana vachiuya kuchikoro. Ndokumasvingo ati aiwa kumasvingo kwaiye kubasa kwataishandira kuchimanimani chimanimani. Ndokwenyu kuchimanimani. Yes. Okay. Right. Saka mangwana guys, this was part 1. Part 2 coming on tomorrow. Ndosati mugara muri online. Part 2 coming on tomorrow. Patinge chinosangana naye murume uyu namai ava varipo vese. Nchameka shanda takura maturu zangu ose. Hanimaona kuitira kuti aiwa dofore nyika. Cheta timuwane ndechekuti vana vechikoro kavanenge vauya havazokwanisi kuvasiya. Vana vechikoro vanotoenda everyday kuma-extra lessons. Andi vana kila vanopinda ma-extra lessons ava. Saka vanotogona kuchikoro na half 1 2 o'clock vanga chitanga ma-extra lessons. Saka tikasvika kuma-2 ma-extra hazviiti kuti atize vana vechikoro. Vanomupa mari hazviiti. Saka ndopatichamubatira ipapo. Hazvigoni nokuti tinobhadhira mari yemwedzi wese ma-extra lessons. You pay a month. Haubhadhari per day. You pay for a month. Saka hangakanseli ma-extra lessons mangwana. Hazviiti. Agokansela futi the day before, the day after and the day after. Hazviiti. Regai timbati. Saka part 1 guys. Inya haina kupera. Kelly nkunda mdana utandivigile chacha sure. Doi zvavata. Alright, saka inzwa mningino mangwana ndokudza tombata mangwana. Okay, zvakanaka. Thank you. Alright, sharp. Mangwana tomuwana, tikasamuwana mangwana tomuwana kusera mangwana. As long as pamba patawana ndo pamba pake panogara munhu anotowanikwa. Dei uchinza tina address ndo painetsa. But address kana iriko chete munhu tinotongombata achida asingadi munhu anotongobatwa. Munhu uyu mukadzi uyu ngati the right thing. Ichadzoka pano ndosati muri kuda mune power mune that yekuti ngazvitwela asingazvitwela asida kuona, but sometimes azvibeseri kuti timhanye guys zvisina kurongeka. Zvobva zvatobatidza kubatsira haiti. Hanimaona topa kuti tisvikako anenge ariko topa kuti tisvikepo pamba pake ndipo paanogara panodzidzisira richi. Saka tapaona pamba tinotongomubata chete. Hanimaona then we can talk tofonera mai ava totanga nyaya iyi. Zvibeseri kuti tiite zvokufadzai kuti manyai. Hanimaona manyai tindeko kuti mutinzwe nyaya and then tiza kubatsira mai ava. No, we'll do it tomorrow. Toendako tosvika aripo tauyawo ndichatry kufona foni nyanga iri off antika vanhu vachaenda nawo mwanenge azvibatira foni yake muchinzwa. Ane namba yekuzima adverts akaisa anenge ane namba yekuzima. Aiwa namba iripo ndeyanhasi unless kune mama adverts manyuwani. Handizivi unless kune mama adverts manyuwani, but ma adverts andaona inini anzimo but anotama imba haiwani kuzvokumhanya sha hadzisikuwanikwa zvokumhanya dzimba anotama chindepi kupi vana vawani dzimba dzekuzvokumhanya anondanga tanga chindepi yatori munhu ari muforena muno manonangepi makazu anonzi ani bn makazu mune mbotomugoogle awo mbomuno takamira sei bn makazi makuza inde imwe nemurume uyu zvari murume musvini kuonoiteko 21 bwetikonzi ndiyo namba yake ndiyo same namba iripo komba taranda sembikana pato kuinbox kwangu August 7 manje same number. I'm looking for a person school tutor or who can teach me Chinese language in Rustenburg. Okay. Tune poster here. Namba dzake ndidzo idzo dzinomboshinja idzi. Namba dzake ndidzo ndidzo guys. Rabishi murume mukadzi washanda mukadzi ashanda veduwee aita zvese ashanda ata zvese iwo murume wongo uya nemwe mukadzi wongoti chipinda yapa tauya pano uku kubwanedze kuroyana kupi zve vanoda kuroyana nanyasha kupi zve kune vanoda kuroyana aiwa like hauna chaunoona but scroll down usina kuvhura paprofile pake scroll down uchaona zvakanyora
Right guys, saka indonyaya ndandinayo iyi guys, asi haina kupera, toipesa mangwana. Andika vamwene manje tikafundira vamwene avazobati mwana, asi vamwene muri right. Vamwene must be called. Ndine airtime yekufundira vamwene iri manje. Vamwene vada kufonegwa, vamwene. Yeah. Pana vamwene apa uri right. Pana vamwene apa uri right. Yeah. Vamwene apa. Pana vamwene uri right. Hello. Hello, Smith. Tafunga imbofana ndipo kanamba dzamwene ava ndimbovashanyira. Okay, regani ndimuseni. Ndosende pa WhatsApp papa. Senda izvozvi. Okay. Okay. Right, regai timbobata vamwene. Regai tinzwe mai avo. Toda kumbowawo kuti chivindi chavo chaicho ndechei. Ngaipiwe namba dzavamwene. Tiwo vamwene vakuri kudii. Vanhu musaroyana please. Muda kuroyanira na social media sure. Guys, musadare. Right, dzauya. 263777. Muziva urwo here. 77. Kaiti vabate maita wanda. Andondanza kwa maita wanda. Kaiti bate vamwene avo. Ifoni yaveka vyangopinda ka1. Ndavhumburudza mai avo. Ndati vakuri vakakwira furugonya nhasi. Ndati vakakwira furugonya nhasi chai. Insufficient airtime to make a call. Please load airtime. Yafa yakaloda. Yafa yakaloda. Ndaida kufona but yafa yakaloda guys. Yafa yakaloda. Ndechoni. Shiri says Sibongile Marimo, how are you? Songile Marimo Russell Bigere. Mirandish. Try my phone to China and get it. We'll try for the Maya. Kuita phone yekuramba kuningirira. Yekuramba kustart. Kuita phone yekuramba kustart. Guys, ndashare airtime guys. Ndashare airtime phone. Ndashare airtime kuti ndivafonere. Ndashare airtime guys. Yafa yakaload. Amuna airtime, ndafunga kuti mune airtime. Amuna airtime. Amuna airtime guys.
The share airtime, the share airtime, Lulu. Airtime is gone. I don't have airtime now. And then airtime. And then airtime. Don't forget you Vodacom. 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 Then this is a number. Mina try iphone yeta on to. Tenga ndiburi siri were. Tinkata inawo airtime. That's 263 7 4 6 9. This will put the camera kuti phone it. You have reached your call limit. Please recharge your account before attempting any... Again, you could say number. Sharamba. Shock the phone says not gonna send it. And this to about tea in a marry. Your number. And WhatsApp call. But is him number kai. Ye WhatsApp. Irapa yamru kuona is him number ye WhatsApp mimi. Then the try we save of title. Plus 263 7 8 0 8 3 1 0 5. It will not want to put it. My airtime, guys. Pants going through even per call. Yeku Zimbabwe lili. Alright, teacher. Might a direct call him. Might a direct call, guys. Might a direct call. Might a direct call, guys. Might a direct call, guys. Because WhatsApp people go ringer. Might a direct call. Direct call, might a direct call. Because kundi kwa kufuna ku Zimbabwe ka direct to. Alright, hands ndaisa 110 airtime. Alright. Mirai tone. Gate phone. When we say our airtime, guys, because Zimbabwe chose liwa fast airtime ichi. Chose liwa fast ichi airtime ichi. Isa our airtime mama guys. Isa our airtime.
number you have dialed is not available at the moment. Please try again later. Ya amweni haisi kupinda. Mimi saka muri kuti munhu ari kuZimbabwe here, muri kuti ndifone direct saka munhu ari kuZimbabwe. Muri kuti munhu ari kuZimbabwe here guys, muri kuti ndifone direct imi. Munhu ari kuZimbabwe. Long distance call, hello. Hello. Yes, how are you? Good, and how are you? Ndingataura na maita wanda. I have something now. Mati? Padhuze bandiani kuyu. Hasi padhuze nemi. Okay, ndafunga ndari padhuze. Aiwa ndinoita maitembo. Ndikufana ndi ku South Africa. Saka ndingawabata papi? Maita wanda ndiani wenyu? Ndiva tete vangu. Ndingawabata papi maita wanda? Handina mari yakawanda hanzvadzi. Alright, ngatiti after 1 hour. 1 hour? Yeah. Alright, pakanaka. Maita basi. Kana kuti pa WhatsApp ndichazokuti wataurire pa WhatsApp. Pa namba iyoyi? Pa namba iyoyo. Alright, pakanaka. Maita basi. Uda zvundu chata neni ndikutsvaka maita wanda fast panapa. Uda zvundu naini nekuita zvekuita nyaya neni ndichitsvagana namai ava. Mati yekuZimbabwe iri kuita guys. Pa WhatsApp ndikutoda kumufonera wani paapa asi kudaira. Ndiona ndikwaiti vabate after 1 week. Ndikutoda kufonera uyu murume uyu paapu panamba dzamandipa idzi paapu yake. Sei isiri kudavigwa ishi. Thank you, Liana Mpiwa. Thank you. Guys, haisi kupinda hii. Haisi kupinda hii. Natomsave, amaiona. Natomsave haini. Haisi kupinda hii. Irungoti calling. Yevamwene yacho ndo yadavigwa nababa. Yavamwene wanenge vasina foni iri kudavigwa nababa. Maendo diko. Tudi. Murumeri. Ndaimboti try futi. Tuone. You have reached the voicemail line. Rakadzima foni iri guys. Simurume rakadzima foni iri. Ndaseva zvokuti murume ticha wakubhoitiko muzviningirikiri zidhuva. Ndaseva kuti ticha wakubhoitiko muzidhuva. Saka ndodi apa ticha haasi kubatika guys. Ticha haasi kubatika. Kwaifonera small house. Andifungi kuti ane namba dzesmall house. Mirai chibvunze kuti pamwe kana ane namba dzesmall house ka. Kwai wadaira ndibaba atawanda. Kwai wadaira ndibaba atawanda. Ndosoda ndiseva question matoni. Wadaira ndibaba atawanda ndivate zvana vangu. Mirai chibvunze kuti tingataura navate zvana here. Yakaitiwa. Kana kuti zvana tigona kutaura navate zvana yavo. Mirai tiwa.
ko namba dziri kunzi kwaidze kuZimbabwe dziri kuita idzo direct ko zviri kufamba sei akaenda kuZimbabwe munhu saka kutoti vari vese pamba ipapo saka mira ndifone namba dzataugwa idzi mira ndifone namba dzataugwa dzekuZimbabwe idzi kubabata wanda vari kutodaira foni havari kuziva nyaya yako babata wanda ndovadaire foni yamaita wanda but babata wanda vanga vasipo pazvaiitika zvinhu izvo vanga vari kubasa vantu ava ndo vandida kudhilana ndo vanga varipo ko batita wanda pamwe vasingazivi nyaya iyi babata wanda vanoiziya briefly nekuzoudzwa nemudzimai wavo but chinhu chese everything what happened vanga vasipo vakadya zvokuzoudzirwa pamusoro but even though vavadeserve kuziva here zvakaitika kana zviri kuitika kuti vataure nemwana wavo ngavataure nevana mwavo ngavapei vataure navo saka ndotaura navo taurai navo because murume wako ari kunzi namba yekuZimbabwe ndo iri kuningira iri kudavigwa saka unenge ari kumusha ariko murume wako iwe tombotira kufona vatori vese vatori ndo zvitoripo saka ndanga ndisingazivi ndaiti murume uri kuno because vanhu venharaunda vakawa nemukadzi nemhuri saka murume utoriko zveshuwa saka panditanga nemurume sandataura navatezvara tosara navatezvara ndi ndingatibobata murume okay kwanza auya kuinbox kwangu bn ndabvunza kuti muripi paposti yemaextra license apindura kuti chii apindura kuti kudii hauna namba dzemudzimai wacho namba dzemudzimai wacho handina but pafacebook uripo alright regai tidzoke rega tifone panhamba dzitaugwedzi right guys kandai nhamba dziya futi dzamambotaura kandai nhamba dzamambotaura dziya dzekuZimbabwe tifone futi kandai nhamba dzamambotaura dziya kandai nhamba kandai nhamba futi dzekuZimbabwe dzambokuti dziri kupinda tione dzokorodzai kana nhamba tione dzokorodzai nhamba dzokorodzai nhamba guys dzokorodzai nhamba dzamambotaura kuti dziri pafacebook dzekuZimbabwe ndidzifone direct tione right chidona ndichipinda mucomment section ndifone that's one right remember that's one lili yakati ngwarire akati changamu The subscriber you have dialed is not available at present. guys haisi kupinda mati yekuZimbabwe iri kupinda namba iyi haisi kupinda iyi ndiri kuifona kuZimbabwe haisi kupinda iyi haisi kupinda yapinda makadiko tiripo makadi zvenyu ndikutaura babanono babanono hamusirimi ndisini bandiana ari kutaura muri kutaura naadvocate gweshai muri kupini ndiri kuSouth Africa ndarekana nani ndiri kuSouth
Africa ndiri kutsvaga wanonzi baba anonwa. Vanonwa hachi kunokuba. Wavasiko vari kupi? Variko kuSouth ikoko. Vari kuSouth. Alright. Because ndine numbers 3. Saka number ya South Africa iri kuramba kupinda. Saka ndaona this number ndikafunga kuti maybe ndikanditry probably vari ikoko. Ndio vakakupa namba dzangu. Aina ndiri kuZimbabwe. Alright. Aiwa maita basa regai ndivatsvage. Vari ikoko kwakanaka. Aiwa kwakanaka chaizvo. Vari ikoko kuSouth ikoko. Aiwa alright pakanaka maita basa. Baba nari kuSouth guys. Baba nari kuSouth. Baba nari kuSouth guys. Baba nari kuSouth. Namba yavo ndiyo iya. Namba yavo ndiyo vavati vachivhundusigwa namainina. Saka vachadai vadzima foni. Vavati vachivhundusigwa namainina. Ane mauchikwenda tukana kuma4. Saka ndopa vadzima foni. Zvo advocate gwesha ndiwa batira paiku baba mnina. Baba anona. The only solution yasara ndiye kuti chindako. Kwa kuti tofonera baba atawanda. Tofonera baba wacho. Kaiti bati baba wacho. Kaiti mbufonera baba wacho tuone. Ndondifunza mfunzo baba. Hello. Tadzoka zvakare Mkwasha. Zita rangu ndinoitwa Advocate Chimkonde. Advocate Chimkonde. Ndiri kufona ndiri kuSouth Africa ndiri activist human rights lawyer. Muri kundinzwa baba? Muri kundinzwa? Hello? Yes, alright. Ndine nyaya iri mumaoffices medu kunoku. Handisi kuziva. Indangozofila kuti sezvo yauya kwandiri apa kuoffice kwedu asi iri yemunhu akaripota muZimba. Rega ndimbotsvaga manamba timbotaura pachedu nechishona. Timbonyazo tanga tanzwisana kana tazoramba kunzwisana tozoindisa mberi nyaya ishi. Ndine mukadzi akauya kunokuku. Ane chimongoreko nekuda kwekushanda kwaakaita kudanga ari murora wenyu here nezvakaitika zvaanotaura nekutorerwa kwari kuita zvinhu. Handisi kuziva kuti nyaya iyi munoizivawo here. Ati anonzi Mainono. Saka ndatisati tatanga kuti nyaya inde kumatare kure sezvo ndirimo mungwani mushona anotaura chishona pano pakambani ndatega ndimbonipa manhamba ndimbofonerawo vakuru nokuti mimi muri vana handiti obvious pana baba vemukomana pana mai timbonzwawo kuti baba sababa vanoti chine nyaya kana matauriro aita ariwo echitiko chenyaya handiti kuti ndizvo here zvakafamba sei nesababa munoiona sei nyaya iyi. Hello? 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 Muri kundinzwa? Network.
network guys, network ndikunetsera gainditrai kufona futi havana kutiza varipo network. The number you have dialed is not available at the moment. Please. Network yei uda kuti nyazokupurezenta nyaya yako kuti zvinyatsotiwe. The number you have dialed is not available at the moment. Havana kutiza nokuti vanga varipo. Aiwa chimukonde aiwa ndo zita racho. The number you have dialed is not available at the moment. Yakawa network guys yafa yakaloda guys. Yafa yakaloda network yavo baba vaisi kutoita. Zvotongoita guys katatongotamira kuti kwai uri kuno ani mazviwa. Kwai uri kuno baba ningi nono. Kutoenda kumangwana. Saka ndimbotsvaga faira rangu mangwana rekuisa mapepa asina basa risa mapepa angu asina basa mufaira. Ndimbobata faira rangu ndonangako. Kokoko. Semunhu anenge ari pabasa. Animaona tononota ufa. Animashona. So guys, stay tuned. This was part 1. Andika besides ndaiwa rudo ndazvozviona but ndisina kudzwa chairo kutanga saka ndichapiwa first name ne second name kuti ndiwane kufambisa nyaya iyi zvakanaka. Animaona. Saka ndasanda bvunza kana ndisana ndazongomanya ndaza ndotaura kana baba apa. Havakurumidzi danga ari munhu akacheka mbachamunzwa ndi hakuna zita rakadaro vanonzi ndo pandaistakira ipapo ndaijema ipapo. Animaona. But anyway, to continue mangwana ndave ne full information yose. Hello? Mushe kanjani? Baba vauya ku-inbox kwangu ndakomenda papiki papost yavo yema-excellent saka vaya ku-inbox ndavakumbira nhamba dzati ndokumbirawo nhamba dzekufona saka nhamba dzachona ndokudaidzira here izvo zvisavandipa ku-inbox Dzakasiyana dzakachifona? Usadaidzira kanda muwhatsapp imomo panhamba pawhatsapp panhamba idzodzi. Good wapuwa dzimwe nhamba. Very good. Uyakangwara ndokunonzi kungwara usho. Ndokunonzi kungwara. Kwanza msadza aiwa ndida kubva zvinaenda kunobika kana ikimi. Ndida kunobika. Pana avapo. Itipiwe namba. Tadziwana namba. List namba dzavipo. Zvotirega tichamisa area medu kufona kuZimbabwe. Timirire namba. Timirire namba dzake. Tichitangidza namba dzawanikwa. Timirire namba. Kola kangwara. Right. Sauya. Right. Masports akuchitangidza chitiga titangidze masports.
Welcome to voicemail. Please leave a voice or fax message. Ndinakanganisa shushu 084. Welcome to voicemail. Please leave a voice or fax message. Arombozama kuita sei baba? Hello. Makadeni. Ishi andisiyenza kunzwa phone yenyu haina volume nogona kukwidza volume bichana. Hello. Muri kunyatsa ndinzwa? Patina ndisiyenza kunzwa idho. All right. Gaitise muoko makadiko mkwambo. Muri kutaura naSIS MELLY, vanonzi SIS MELLY diaries. naSIS MELLY diaries. Vanogara vari muRustenburg muno. Ndiye kuZimbabwe. Ndinogara muno muRustenburg. Matichiko muri kubvunza kuti kudiko? Ndati ndinonzi SIS MELLY diaries ndogara muno muRustenburg pasafari apa. Hamumuzivi. Okay, munozotsvaga yenyu kuti anoita nezvei munozotsvaga. Aiwa ndikutaura nemi zvakanaka kanzvadza nditi nokuti tikazowirana panzvimbo achizonakidza handiti. Ndikazayobhoiti kongo achizonakidza. Saka inini ndikakupaiwo respect yekuti ndakuvinga imune zvakanaka. Handika tauraiwo neni mune zvakanaka. Abva akata. Uyanda kungoindikwa guys. Uyanda kuindikwa. Ari rudo ada kuindikwa pa ground ushu. Uyanda kuindikwa. Uyanda kuindikwa. Anzvadzi tonana pa ground. Nangwa ndikudze tosangana pa ground fair. Handi maramba kutaurani mangwana zvichaipa. Musazonditaure nezvakanaka mangwana. Handika tichauya kuBoiti Kongo. Tichauya kuBoiti Kongo. Takushandisa mutemo. Hanti mutaure neni zvaka. Mutaure neni zvamukutaura izvo zvishi. Zvamaita pamuzviite ndikuuya in person. Handi muri kuzviwa. Aiwa kamusanyarira ndichitaura nemi. Tapindurai kazvamari. Pindurai. Ndakuvinga ine respect hanzvadzi. Handiti hamundizivi. Ina ndikuzivi. But munotaura shona. Ndotaura shona. Kune nyaya yenyu yakaiswa kwatiri. Neshona ndikuti ngataura nezvakanaka. Imba kutanga nekundiitira rafu. You don't do that, brother. You don't do that. Especially an educated somebody like you. And it who has been to college, has been to school. You don't do that. Ndikutaura wana ndimati muri kundinzwa. Kana pasa chamuri kunzwa pakanaka chiregai tigozosangana in person tigozotaura nokuti ndokunga musinyatso ndinzwa ndokunga network kuti phone yenyu yakafa. Nyaya yandiri kuya nayo ndeya ex-wife yenyu. Ex-wife yenyu. Ime hanzvadzi muri kuziva zvamakaita kuti makavaka imba yenyu nemudzimai wenyu kana maripotero akaita kuno kuchiri chokwadi kuti akavaka imba nemi muchitambura mese kubva from day one. Iko zvino matora imba ine chisimba mukasiya mutemo haubvumi zvamuri kuita izvanzvadzi. Nandataura pane zvakanaka sata involva mutemo pakati. But mukandiitira rudhu manjeka hazvichanakidzi. Hazvichaita kuzokupai mapepa mukaita zvinhu zvisiri izvo. Tikuda tisolve nyaya imune zvakanaka.
but imimi kana makuita zvokuti makuita rude mudzimai wenyu kana mata ndoda kutonzwawo side of the story renyu kana kuti tisangane kana kuti muye kuofisi kwedu handisi titaure nyaya itagara pasi zvino imimi nyaya ndeyeproperty iri kunzi nemudzimai wenyu makaita pamwe chete kubva muchitanga kusangana muchirorana mukavaka mese mukatambura muchitengesa mavheji enyu mwachidini mukaenda kuchikoro imi kuita cheti chinyi mukapedza mukasvika pakudii mukadii iko zvino mukazomudzinga pasitenda pamukaisa mwe mukadzi munyuwani imi makambenge mamusiya mati ndonyaya ndiri kuti reketa panguva ino mati anozani pamela anonzi pamela pane matauriro aaita pane matauriro aaita ekutaura kwenyaya yenyu ekuti panenge pakabuda kunzi akaakuzwa uroyi because akauya neevidence yekutsva kwakaita musana wese vachiti akagadzikwa pamazimbe pamai makamubata imimi makumbo nastep mother venyu makamutsikirira muchiti pari kubviswa shaviro uroyi kana zvirizvo akauya akanya nhimba yenda ndakavaka yakaigara aifanya akatora madhoframe mawindo frame yose imba ikapwanyika ndakasara pari pamatongo ndikasara ndisina kugara saka nawo izvezvi ndakafona akapamba ipapo ndisacomplaining akanditumira mamesages osiri kutaura iwawa vari kutaura zvesizvi akandiudza zviri kutaura ndikuenda pasocial media ndikaita sei then zvekuti ini ndakapisa munhu ndareva sei those are online those are live those are live kana nyaya yacho nezvinzisi zvakanaka zvakaitika what I'm doing here I'm recording this call maita zvakanaka because our phone calls my phone calls are also recorded. It's a recorded phone call. Yes. So zvinhu zvaari kutaura zvekuti ini ndakamupisana stepmother alive ngataure nyaya akapfanya rufu akatora tengi yanga iri ipapo akatora dhesi pamatongo pakapfanyiwa pasina kana zvinhu ndikatanga kubuilda from zero ndikaisa tengi ndikaisa tengi takuvaka patengi moshangi iri yekuti zvinhu vakapa tengi ipapo ndetidzidziye ngarege kuda kunditumira dzimwe mota dzakawanda. Alright, anzvadzi ndofunga tine problem yenetwork kana kuti foni yenyu handisi kuziva kuti zvingaita here kuti can I make an appointment pamunenge muri free so that we sit down me and you and then we sit down and we talk about this tichazonzwanana because handisi kunyatsokwasa kunzwa iyi volume yenyu iri pasi pasi zvokudaro. No, because here I'm going to no hatisi kutaura zvemamessages anzvadzi we are not talking of mamessages amakatumira kana kuti kudii tikutaura zvokuti handisi kunyatsokunzwai nyaya yenyu handiti because ndoda side of the story renyu saka zvinoita here kuti inini mangwana I'll drive to your place side kwenyu maybe and because andipa address and everything and then I'll come to you we can sit kana mumotikari kana pamunoda tigare and then mondipa your side of the story and so that tione kuti nyacho ingafambiswa sei. Ndati zvinoita here kuti noti hatisi kunzwanana zvakanamona mukutambura kundinzwa kuti ndine atipa location ine yanonzi ndeyenyu address kuti I will drive to your place kwamunenge muri kwamunowanikwa kuti kubasa kwenyu then pamunenge muri free so that we sit down me and we talk mondipawo side of the story renyu. I will let you know. I will let you know. Mati? I will let you know that I have continued with you. Ish, handisi kukunzwa ini. Hello? Hello? I will encourage to talk to you over weekend because maybe. Pa weekend? Weekend chingani? Because normally I shande my weekends, but I can make exceptional though. Weekend and shandi. What about if you make it on Thursday?
Thursday, if you can make it Thursday maybe after 3. Not for near. Oh, alright. Saka ndichakufonera and then ndonzwa kuti muri papi ndouya ipapo. Alright, pakanaka. Guys, napachana ndichimbonzwa ini. Hapana chandanzwa. Asi kuti angoti kwai weekend. Time yacho ndaina mubata ichaiti, ona ikwasviba zvichaiti ndotsvaga neaddress this time azvichaiti. Saka zvari kuti indomubata pakati pevhiki. Ndomupressa. Guys, nasa zvichaiti ndofore nyika zviti. Nasa zviti. Ndomubata pakati pevhiki apa kana any day ndominda nokuti weekend yakutaura hazviiti ngana ikatadza kunda kwachapressa nenyaya yemudharaunda hazviiti. Asi ndangonzwa kuti akatora zvinhu madoframe chii aninyaya chandamenyatsa kuihwisisa ini. Amen. Ndakwanyaya madoframe kudii. Ameno. Saka kenibofodera mukadzi tihonya indangooma mazviwa pane pamawa guys nakoti kwayakatora madoframe tii tikazorambana kudii. Ameno zvanga chitaura zviwa ini. Zvanga chitaura murume. Ada kusvigwa paground ataura nyaya yake paground. Aiwa ati inini ndimfonere. Plus azvinetsi address ndaanayo. Ndongosvika address ndaanayo. Ndikanyatsa zvakanaka nechisa social work and nechibag changu mutamba imi. Hello, murume wako wamuwa inda nanyatsa wamudzwa murume wako. Ndamudzwa ndinotora sei madoframe ini ndakabve kumba 2019 up to now andisati ndaenda kumusha. Ndiyo wakatosara ichitora iye. Ndiyo unoziye kwaakamaisa. Hanzi musha wanga wawa dombo. 2019. Kwai musha wanga wawa dombo wakatora zvinhu zvose pamusha pakasara pasina chinhu. Kunonyapa ndakabve kumba 2019. Handina kumbodzoka. Zvidziyo mubhedha nemachira ndo akaende kusvika kodhamba. Ndichamupe foni yambuya yacho akadhambirwe zvinhu neasisi yangu motaura nawo. But iwo chirega kumutaura naye kusvika ndanomuona in person chirega kutaura naye kusvika ndaindako first nika ndaindako iwo unenge uri pane mefoni handika ndoisa foni apa iye achitaura apa tichinyatsonzwa tese. Because ndaona so wakatondibloka kwese handichina kwendinotaura naye wakandibloka. Ewa iyi namba nyuwani yawanikwa iyi yatinayo iyi saka ndoyo handichashanda plus address handiti ndinayo saka ndinongosvika pamba pake. Okay. Kana zvikafamba mushe ndogona kumindira nesapsi chaiyo yemuno kuti ayatse kukwata. Hello, ndiri kumuzwa. Saka alright, stay tuned. Saka nenichikufonera pakati ndokuudza kana ndoendako iwo gara uri pachena. Okay, iribo. Alright, sharp. Right. You guys, I believe mukadzi still. Ndakangomira nemukadzi ushu. Mukadzi nyaya yake iri constant from the way to go. Animaona. But anyway, chirega ndigodzifambira nyaya idzi. Regai ndigodzifambira nyaya idzi. Maybe tanitofamba tose. Tichofamba tose. Regai tidzifambire nyaya idzi paground. Zvanaka nokuti haasi kureka uri muno mekuti ndoenda. Animaona. Ndosvika apo. Saka haasi kure. Saka ndosvika mangwana azviiti. Ya, ndoko asi uri right. Mangwana ndogona ngosvika po guys. Ati weekend istosvika mangwana. Yeah, good. Yeah. Isi mangwana guys, mimi mogara muri stay tuned tomorrow. Aiyarita zvo weekend ini mangwana fair. Ikoko ndiri pabasa kaini. Ndiri pabasa nebhuku rangu faira rangu iri. Ndakatobata faira rangu ndakatodai. Nefaira rangu chinyora manotsi mubhuku. Mangwana ndendiriko. Mangwana I will be there. Achiti weekend hakuna zva weekend guys. Hakuna zva weekend. Achimirira weekend guys, isi mangwana fair tukusvika. Mangwana tukusvika. Tukusvika tiri team. Hanzi said you no ati mondifonera ati unondifonera vana vandofunga vanchurudzi chekwa vanoti kwanzi unondifonera wonzwa kuti ndenge ndiri papi ndicho zvataura ati unondifonera saka chirega ndinde kunobika mangwana tukuenda tese guys mangwana tukuenda party 2 yenyaya yaina kupera we are going there again tomorrow anditika mangwana saka guys ndokubatai nebhuku rangu rikunyora manotsi ifaira bhuku rangu rikunyora manotsi zvinhu zvinenge zvitika kune chinyora kamanotsi waita sezvewe kazunga faira iroro project iproject kai inoda kunyogwa manotsi iyoyi saka pane pakatoipa so guys morara zvakanaka nditika morara zvakanaka mwana kuitire zvakanaka god bless you ndofore nyika ndeitobika love you guys
ndimi munese anditika. So guys tibatsana paleta.